chengeta zuva reSabata uri itejene. Zuva rakayeriswa naMponesi, uite mabasa ako uzorore neSabata zuva raIshe. Usataura mashoko aunoda, usaita zvinofadza nyama yako. Anobvisa gumbo rake nekurizora neSabata achazoponeswa. Uchengete zuva reSabata gariere, gariere, yera, yera, yera Sabata, yera, yera, yera. Rinono ngeza kuti musikiwe denga nenyika ndiye Jehova. Ngarumbidzwe iye Jehova. Ngarumbidzwe. Rinono ngeza kuti musikiwe denga nenyika ndiye Jehova. Ngarumbidzwe iye Jehova. Ngarumbidzwe. Yera, yera, yera Sabata, yera, yera, yera Sabata, ranaka, Sabata, ranaka. Regai tipinde mukati meshoko redu. Ndimire mberi kwenyu ndichikuzivisai kuti hapana denga richapindiwa nesimbe. Hakuna simbe ichapinda denga. Bhaibheri ranga richiverengwa panapa navamwe baba vandakatsika tsoka dzavo panapa, rinoti kana munhu ari simbe asingadi kushanda, kana kodliwa ngasungwe mavoko. Saka kana nyika isingatenderi simbe kudla, denga ucharipinda sei? Kuna simbe ichaponeswa. Ndati ndikuudzei mai imwe nekuti usimbe hwenyu hwanyangadza chero vavakidzani. Jesu tsika yake pamazuva ake achitsvaka vanhu vekupinza mubasa, wanga asingatori vanhu vaingogara vavete vachimuka vavete. Jesu achitsvaka vadzidzi waitsvaka munhu ari pabasa ramavoko. Jesu wasvika paari, kana ndikatora munhu uyu nenguva yaanopedzera mubasa nekushingaira kwaanako pakuita pamabasa amavoko, kana ndikamutora ndikamushandura ndikamupa simba, unosiya zvokuita mabasa enyika woshanda zvokuredza vanhu. Kuti maive musipo pamazuva apita, Jesu akazoona kuti kushingaira uku kwekuti usiku hwose munhu ari pagwizi, wawa mashingairiro awa namafambiro ari kuita Pita achitengesa hove, kana ndikamutora murume uyu simba rake richaperera mukuponeswa kwavanhu. Tiri tose here vana mai? Kana usina chaunoita muupenyu, nedenga kangamwa.
Chimwe chiratidzo chacho ndechekuti usimbe hwako denga rakatokona kare. Chazoita kuti utenge muriwo iwo uchibhadhara mvura chii chaita kuti utenge muriwo wekumusika wekuti mbwa dzinosvika dzichidira mvura yadzo unotengesa akarivara wandobikira mhuri weti yembwa iwe pamba uchibhadhara mvura. Jesu agari atarisa vanhu vakadaro mubasa zvinotsvaka vanhu vanoshingaira pabasa. Tiri tose here vatendi? Saka Jesu uri kutsvaka vanhu vanozvipira kupinda mukati mebasa. Wagona kushanda munyika inoi nokuti kana ukagonawo kushanda ka ndopauchawana mupiro wekuchechi, ndopauchabvisawo chegumi unobvisa sei iwe usingagoni kana kutengesa matomatisi. Saka chegumi uchachiwanepi? Teerera mashoko esimbe kana kotaugwa zvemari dzokukemba mari yenyu yakawandisa. Munhu usingadi kana kurashikirwa nedhora nakuti muupenyu kuti abate 20 bondi ihondo. Saka yaanenge awana hatoni kurashikirwa nayo nekuti isimbe. Iyi mari yawanda iyi. Kukunda mari panyaya yokuisiwa kwendombo paguva pane chakavora chikavigwa 2001 ndiwe uri mberi wakapledja 80 yusa pakutengwa kwedombo rapaguva. But wochemera ruponeso gwako kuti $10 yakawanda kukunda ruponeso gwako. Imari yakaperera pamwana wako akati apedza chikoro chomubhadharira akauraye zvino uri kuchengeta vana vake vaviri. Imari yauri kuruza. Andangokubvunza kuti uri kuruza mari iri kungoinda pasina chinodzoka pasina chakubetsera. Ndozvatenda tutosiya mwana wako kumba nokuti waona kuti mukavya muri 2 neuyo wokumitisiwa inowaita 20 pakukemba wanyanya kurashikirwa. Mashoko yesimbe zivai zvekukomburena vana mai. Tiri tose rasangano nochema kuchechi kuti mari yawanda asi zvenyika uchingonakura. Vana vako majina agara akadambuka kare pamabvi unongosvika uchitora 40 yusa ragara rakatodambuka kare. Sizvechechi zvine ruponeso mukati zvokuti ukatendemuka zvakanaka pamusangano uno ukafa musi wa 30 April unofa zita rakanyogwa. Ndozvo zvoita zvokutamba nazvo izvi. Sinyeye kutamba kunotsvaka vanozvipira kupinda pabasa ende vanenge vachishanda chero ukabvisiwa chegumi chero kaikwediwa mupiro hautombotariri kuti imari nokuti chako kushanda. Kuna vanhu vachapinda denga vasingadi kushanda. Tiri tose here vana mai? Denga richapindwa navanhu vanoshanda. Pana chapter 19 dzaruka pavhesi ya 10 Jesu oti ndakavya kuzotsvaka nekuponesa chakarashika. Ndo basa ravatendi kutsvaka nokuponesa chakarashika. Saka kuponeswa kwavamwe kunotoda mari mukati kuti vanhu vaponeswe. Iwe oramba nayo kuti vanhu vaponeswe. Jesu oti hama dzangu vana mai vangu nazvanzi dzangu nababa vangu ndevanoita kuda kwawakandituma. Tiri tose here vana mai? Rugare kune vanotenda. Muimbi 44 wati kana basa rapera ndinoenda kumusha. Teererai vatendi, hakuragwi basa rokuruka free hand vanhu apa. Hakusi kutaugwa zvokutengesa matomatisi apa. Zvekuti uri manager kukebhisi ndeimwe nyaya iyi. Zvekuti unoshanda kukambani kwaunozikamwa handiyo nyaya iri kutaugwa nemuimbi. Uri kuti kana basa rapera ndinoenda kumusha. Teerera uwe, kwai kana ndasvika kumusha muponesi ndichamuziva. Kwai ndomuziva nei zvikaina mavanga mumavoko. Chii chaita kuti muimbi azive Jesu? Wakamuonepi? Wakamuzivirepi? Wakamuzivira mubasa. Ndokwakamuzivira. Zvekuti Jesu una mavanga mumavoko haungazivi mavanga omunhu
usina kufamba naye. Hauzivi mavanga omunhu usina kushanda naye. Kuti utoziva zviri munhu mafamba mose, mukataura mose, muchidla mose, kusvika wamuvona kuti nhingi une vanga pakati. Muimbi woti kana ndikasvika kumusha Jesu wangu ndichamuziva. Ndomuziva sei zvikaina mavanga mukati mamavoko. Teererai mai, muna makore muchinamata Mwari, muchingove munhu wechechi. Chimiro chenyu kuchechi muri dhoo pamukova, rikavhugwa rikavhagwa rikavhugwa rikavhagwa. 25 years unongoti kumba kuchechi, kumba kuchechi, kumba kuchechi. Hauna chimwe chaunoita upenyu hwako hwose. Muimbi woti Jesu wangu tikasvika kudenga ndichamuziva namavanga. Unamuzivirapi? Vaishanda vose vachitsvaka nekuponesa chakarashika, kusvika muimbi aziva Jesu zvaari namavanga mumavoko, vari mubasa. Ndosaka woti Jesu ndinomuziva. Mubvunzo wangu ungati mai, zvamune makore muchinamata Mwari Jesu munomuziva here? Munomuziva chaiko chaiko? Makamuonepi? Imi mubasa musingadi kupinda. Nekuti Jesu unogara mubasa, imwi munogara kumatomati senyu akasviba kuti ndo anochema musodzi. Jesu makamuonepi? Momuzivirepi? Nokuti pakati chaimwe mota inohlisa panapa, pakati chaimwe mota inohlisa panapa, ikasvika ikamira apo, vanhu mose munobva mati maziso ikoko wa. Kana mukatarisa ikoko nemhaka yekuti vaburuka mumota nemota yacho hamuzvizivi. Asi kukaita unocherechedza uchaona kuti ndisekuru vangu vabva Bvuma. Munovavona vosumuka maitauro voinda pamota. Kana vakasvika pamota vosvika voti kumunhu uya mbunde, vobva varova namaoko vodzokorodzana voti mbunde, voti masvika kuno inga Mwari wakanaka. Imi mune makangodai chamakasunurira meso chii? Hamumuzivi. Motosara mobvunza mota yainda. Nai maitauro, ndianiko wanga ane mota iyo isingadhumi? Ndovoda kuudzai kuti mai vake namai vangu ndio vanotevedzana. Iwe kana usina kumwe haumuzivi. Muimbi wati kana basa rapera kumusha ndinoenda. Ndiri kuti hama dzinodikanwa vakaropafadzwa vane hana dzicharova nepava nenguva kuti vanofanira kuti vapinde mukati mebasa. Ndizvo kana tasvika kumusha Jesu ugomuziva. Hauna kumuwana namba 8 kuti wangoimba zvako semunhu changobuda munhopi. Ngatibatei basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwaMwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake mazita. Hauna kuwa patanga pati tinofanira kushumaira. Ngatibatei basa tishumaire rudo rwaMwari. Kana tikashumaira ndizvo kana mazita odaidzwa kudenga ndinenge ndiripo. Hakutangi kudaniwa mazita, kunotangwa kubata basa. Kana wabata basa zita ronyogwa, haringonyogwi mai. Ndotokuhai munamato wenyu kukambuzuma maimwi. Ndinokuhai ndiri gokwe munamatiro wenyu. Hamupedzi munamato musina kuti pakupedzisira Mwari tachikumbira kuti ini nevana vangu vari kuSouth munyore mazita edu mubhuku yeupenyu. Kuti waitei? Unochida kunyogwa kuti wadii? Kana kumbosha kutonamata munamato ucho uri mudenga. Kumanikidza Mwari kuti ndotoda kutoti tosevedzinza rokwedu
husingagoni kubata munhu nahwo. Nondimanikidzira Mwari wangu kuti zita rinyogwe kuti wadi, kuti wakanga usipo pamazuva aMozisi. Mozisi wakatungamira, Bhaibheri karichitsanangurira kuti kubva zvakafa Mozisi hapana kuzowanikwa munhu wakagona kutungamira saMozisi. Asi Kenani haana kunotsika. Iye akatungamira akashanda nezhira yose yamunoziva imwe, asi Kenani haana kunotsika nechinhu chidoko doko chaakaita. Akaitaura iye akarova. Zvikaine mhaka yezvozvo hauchapindi. Iwe unoda kupinda kuti wakaitei iwe? Chawakaita chaicho chaungada kuti mazita kana udamwa kudenga wakaitei? Haringonyogwi mai. Zvetsika yeshamba muchechi, kurarama uri shamba kuti parakazvarigwa namai varo ndoparinoraramira, ndoparinogara. Kukashaiwa wasunda, unongorivona robudisa mvura napasi, wavona kuti ravora, harisuduruki, harifambi, hakuna mashamba achapinda denga. Noponeswa sei? Mfana utanga washanda. Tiri tose here vana mai. Unongati Mwari ndiye benzi unongopa vanhu mubayiro vasina kushanda. Kana ukaita munun'una wako unoshanda kuzesa, kana mwedzi wapera ukakumbira chibhachi chezesa ukapfeka ukandomira kukebhisi, unouya nemari. Akuvhunza. We. Chero uniform yacho yakakufita zvokuti dhu yezesa. Woti vanoshanda vakavira muraini. Iwe wongoti uchaone uniform sharu yezesa womira muraini. Unouya nemari here usina kushanda kuzesa. Saka Mwari ndiye benzi. Uchangoti usina kushanda ukupa mubayiro hazvigoni. Tiri tose here vatendi? Panofanira kushandwa. Panofanira kushandwa. Tiri tose here mai? Panofanira kushandwa. Motombotanga kuedzesera munyika ino kushanda. Mai vakangwara vanopfeka sezi 88 omise kugokwa uko kuti vanobika sadza risina murivo, kumirira murume waibva kudhibha unodzoka na 11, kubika sadza risina murivo kuti ndataka kumirirai baba sadza radooma vana vo vata tinoseva nei. Mai benzi. Luka 23. Vanoda kubona zvo havatarisi maziso pawachi, vanotarira maziso pana Jesu. Noiziva nguva unezvati nguva iyi ndikakuzvati nguva yokaitsanangura. Pavhesi ya 26 panoti kudii? Ndopatiri pana Luka. Vakati vachienda naye. Vakabata wainzi Simoni weKurini. Achibva kuruwa. Akaisa muchinjiko. Ndokutora muchinjiko waJesu ndokuisa pamusoro pake. Kuti atakure muchinjiko waJesu. Verse 27. Jesu akatevegwa nevanhu vazhinji. Navakadzi vakanga vachimuririra nokumuchema, mirai zvenyu mai. Pavhesi ya 26 panoti Simoni weKurini, vanhu vari mugwendo vachitevera Jesu achiinda nemuchinjikwa kugorokota. Jesu achifamba pavhesi 27 panodzi pane vanhu vazhinji vakanga vachimutevera. Vanhu vazhinji vachitevera Jesu mukufamba. Bhaibheri rati vakasangana nemurume wainzi Simoni wekuKurini. Vasongana nemurume uyu, Bhaibheri rinoti Simoni weKurini wakatora muchinjikwa waJesu akautakura. Tiri tose here vana mai? Jesu akasenga muchinjikwa achishungurudzwa zvemhando yapamusoro, achitatarika nemuchinjikwa achiinda nawo kunorovegwa. Vosangana naSimoni uri kufambira mukati meruwa, mukaverenga nhoroondo yaSimoni. Bhaibheri rinoti wanga asiri munhu wechechi, wanga asingazivi Mwari, waigova muhedheni wemunyika waizvifambira. Asi chandirovesa nehana ndechekuti
vanoziva vanongowira Jesu tsitsi vakamutarira namaziso. Pakufamba kwavo kwose hapana wakati kuna Jesu mbondipaivo muchinjiko ndisenge. Vakanyarara nokuchema vachibudisa misodzi yenhema, asi muchinjiko wa Jesu havana kuusenga. Vazongoshongana vone muhedheni, ndebvu dzakazara machira, miromo ine hweta dzedoro, vhudzi risina kukamwa, tirausi rimwe gumbo irefu rimwe rakafumbika, maairteki yake yeblue akasungwa newaya. Voshongana naye muzhira. Simoni weKurini unomira wotarira Jesu achiwa nemuchinjikwa. Bhaibheri paverengwa ndo panoti Simoni wakatora muchinjikwa wa Jesu akautakura akausenga. Kamukaverenga Bhaibheri zvakanaka rinoti Simoni wakasenga muchinjikwa wa Jesu kunosvika paGorokota. Ndo paakauisa pasi kuti Jesu achirovegwa. Tiri tose here vana mai? Vhesi 27 yati kwaiva navazhinji vaitevera Jesu, asi pakuwanda kwavo hapana kana umwe wakazvipira kuti asenge muchinjiko wa Jesu. Simoni weKurini uyu mukaronda nhoroondo yake mukati meupenyu hwake hwese, hapana chakamboitiwa naJesu kumba kwake. Hapana pakachinja Jesu zvinodliwa. Simoni akadla, vanhu vakadla nekusunudzigwa mapofu avo vaivapa vazhinji. Vanhu vakamutsigwa vakafa vavo vaivapa vazhinji. Vanhu vakaenda nembeveve kuna Jesu dzikataura vaivepa vazhinji. Vanhu vakaenda namapofu asingavoni kuna Jesu, hama dzavo dzikasara dzichiona vaivapa vazhinji. Vanhu vakaenda nevana vavo nehama dzavo vane mweya yesvina nekugwara kwose kwepanyika vakaenda kuna Jesu akavaporesa vaivapa vazhinji. Simoni munhoroondo yake hahana kana chimwe chakaitirwa naJesu kumba kwake chakaita kuti vanhu vazhinji vatevere Jesu. Vakatevera Jesu nemhaka yezvavakaitirwa naJesu. Number 1. Number 2, chavaiteverera Jesu vari vazhinji, Jesu akaita zvikuru ivo varipo. Pakazotsvakwa imwe waini yainaka kudarika yokutanga pamuchato weKana, vaivapo. Vakati uyu hatichaparadzani naye nekuti ndewokuvisa waini inozipa. Saka tomutevera. Musi wakanamatira Jesu chikafu, vanhu vakadla zvingwa zvakasara zvikazadzwa mabhasikiti 12. Chavakateverera Jesu ndechekuti uyu ndiye unoita kuti zvishoma zvivepo, ndiye wezvingwa. Kana tichimutevera tinotevera zvingwa, hatiteveri iye. Zvezvaakatiitira mupenyu hatina kana basa nazvo. Isu tichatevera nemhaka yezvingwa, nemhaka yekuda chinyi, hove. Ndo vazhinji. Tiri tose here vana mai? Ndiri kuti hama dzinodikanwa, mukati megwendo gokuinda kudenga hakuna munhu uchaponeswa asina kutakura muchinjiko wa Jesu. Hazvigoni. Unoponeswa sei? Kana ukaverenga nhoroondo yaSimoni inoti iyo afamba nemuchinjikwa, danda richirema, achiwira pasi, achimuka, maJudha vachimuseka, ndiwo watiroda kumbetsera, muka nawo, senga, famba tinde. Simoni achiwira Jesu urombo, achifamba akasenga muchinjiko wa Jesu kusvika anosvika paGorokota. Simoni achiita zvose izvi, denga rakanga rakatarira, rakanga richizvivona.
Simon achisvika nemuchinjikwa pagorokota achinoisa danda pasi achiti Jesu handiti ndopama muchida kusvika. Jesu akati Simon achiisa danda rairema kwazvo. Mafudzi aSimon asumuka nokugumbuka nokudonha. Mhazha dzatsemuka nekuwa nemuchinjikwa waJesu. Achisvika pagorokota achiisa muchinjikwa pasi. Ukaverenga nhoroondo yaSimon zvinonzi nekukasika denga rakagara pasi rikati varume toita sei naSimon nezvaaita izvi. Hongu muhedheni, hongu hapindi Mwari, hongu Sabata hachengeti. Toita sei nezita raSimon. Nhoroondo inoti nekukasika mabhuku akazarugwa kudenga. Nakubva mabhuku azarugwa kudenga zvikanzi todini naSimon. Zvonzi mabhuku akazarugwa kudenga, zita raSimon rikanyogwa. Simon zita rake rakanyogwa kudenga nemhaka yezvaakaita izvi. Denga rikati vazhinji tinovaona vari kungotevera Jesu nokuda zvingwa, asi kana yava nyaya yomuchinjiko waJesu havasengi. Chavanoda ihove, chavanoda zvingwa, chavanoda kuporesegwa vana, chavanoda kuti vana vavo vapinde mumabasa, chavanoda kuchata kwevana, chaari kuda kuti ndimupedze asima yake, chaanoda kuti ndimuporese, chaanoda ndechekuti ndimupe utano. Asi kana achinditevera haanditeveri kuti asenge muchinjikwa, unonditevera nokuda zunhu. Iwe hauzvivoni kuti manamatiro aunoda hunei naJesu unoda zvingwa zvakewe? Hauzvivoni? Oda kuti nditaure goti kwai ndinda dero. Iwe hauzvivoni kuti kamunamatiro kako akazike kutevera Jesu aka kuda zvingwa uko, nokuti wakazipigwa nazvo musi uya. Saka ukati ndotomutevera nokuti ndoonoita waini zipe. Kana Mwari otaura basa rake hauna kana hanya. Kana Mwari akataura cheche gumi unoti zvako ndezvako, hauna chaMwari muzvinhu zvako. Tinovona namararamiro ako kuti kunamata kwako kutevera zvingwa. Ndosaka uchibva January kusvika December kuna tiresha kuchachi usina kana risiti. Notevera zvingwa iwe, notevera zvingwa. Chero kamutauriro kako takatokuhwa musangano uchino, chero pakemfi papa ndopatakatotanga kutokuhwira kuti unotevera zvingwa iwe. Haunei nokuponeswa kwako, chaunoda zvingwa. Kutevera zvingwa iwe, iwe hauzvioni. Unongati iwe kana wakauya kuzokemba unoti uchakuvinga kutende kuti inda kumharidzo ndiani. Ndopatoona kuti hauna kuvinga zvaJesu ka, wakavinga zvingwa. Handiti unazvo mutende, handiti nyama yakarostiwa inotosvika nemande manheru uchandopesa wadzokera. Hauziwe kuponeswa iwe, wakavinga zvingwa. Hama dzinodikanwa vanoda kuponeswa ndevanoti Jesu ari pabasa richirema. Vanoti Jesu hamungatsvaki chakarashika moga, ndoda kukujoinai pabasa. Muchinjikwa wakuremerai Jesu. Hongu makandiitira zvakanaka muupenyu nemhaka yezvamakandiitira, kundipawo murume, kundipawo vana, kundipawo basa. Imbondipai muchinjikwa ndisenge, ndipai muchinjikwa ndisenge Jesu. Zvamakandiitira zvikuru. Kumba kwedu vasikana voga ndindoga ndine murume, pamusoro pazvo ndindoga ndogara kuHarare. Mai vako vachitaura vari mberengwa uko vanoti naeriza uri kukuwadzana. Kureva iwe sure kwazvo ndiwe wangotarira Jesu achitambura nemuchinjikwa. Iye akakuitira zvakakura zvikadai, wakundiwa naSimon muhedheni. Iwe kai zvimwe tavo uchisunura, wakundiwa naSimon muhedheni. Kuti iwo magadhi awa akangoengawiyevo aite zvekugadha pana pavasingazivi Mwari, ndovototi kana toti ngakuindiwe kuJorodhani, ivo ndovotopa amanya muJorodhani. Iwo akangogara ipapo semunhu unogebwa. Wauchiri waJesu herewe?
we njira dzako haudzizivi, kuti zita rako kudenga hariko hauziziviwe. Saka unodirire kuti Simon aende mberi kwako? Kunotova nevanhu vane mazita anga akanyogwa kudenga achadzimwa konyogwana Simon. Nana mai Simon vari pano vakangokokwa vakanzi muvakidzani, handingaiti ndichikusiya, kana usina mari ndinokubhadharira, ndichanogara newe mutende, chandichadla ndo chauchadla, zvandichapfeka ndo zvauchapfeka, ndoda kuponeswa newe. Sure kwomunhu wakakokwa akangouyawo asina chaakapoitirwa naJesu muupenyu, ndiye wotakura muchinjiko waJesu. Iwe wakangogara ipapa usingadi kutendebuka. Denga dera vanhu vanobvuma kuremegwa, rugare kuna vanotenda. Hakuna munhu uchapinda denga asingadi kuremegwa nemuchinjiko waJesu. Hazvigoni. Kana uchida kuti zita rinyogwe, bvuma kuremegwa. Bvuma kuremegwa. Bvuma kuremegwa nemuchinjiko waJesu. Kuremegwa kudi ndokufigwazvo. Waida kuti ana afigwe. We kwani vamwe vachichema kweduko naye Mwari shuwa ndingati uchirikadzi ndiri wa 1992 waonga uchida kuti aite ndiani? Ndokuremegwa kwacho saSimoni mugwendo. Tora muchinjiko waJesu, bvuma kufigwa, bvuma kurambwa. Chero murume akati tora nesvina yako muchemba uinde, sungunukai mhai. Kana warambwa nomurume hauna kurambwa naJesu. Tora muchinjiko, senga ufambe, iwe umuke kusvika wasvika pagorokota. Ivavo vakadero ndo vachakonzeresa denga zvimwe zvinhu, kuti mabhuku azarugwe kudenga, mazita avo onyogwa, ndevanobvuma kuremegwa mukati meupenyu. Tiri tose here? Mozviziva here chero Kembi Fida yanga yakanzi 100 yusa paitowanda vanhu kudarika vari pana? Sei usingadi kuremegwewe? We nyaya yekuti mupinde muchechi muchiita semucharumwa namago, zvimwe zvimazen'e zvakarembera. Musi wachino wachikatema munhu unondovata kuchipatara. Shutu dzine vanhu varipo vakapfeka shutu dzine matumbu adzo. Wivi dziripo dziri kutangira $25 dzinofamba dzakadengesegwa mumusoro, asi vanhu vachipinda chechi vachiniwa. Zvakonzerwa nei? Nekusada kuremegwa. Kudzimba dzedu kwakanaka, asi imba yaMwari idongo. Kusada kuremegwa. Pana vanhu vachapinda denga vakadaro. Dai hana yako yairova waitogona kutoitawo zvimwe zvinhu pachechi yekwenyu, ukonzerese denga kuzarura mabhuku, chizarura mabhuku. Musanyora zita raSimoni pamusoro perimwe pamakambodzima rimwe. Indai papeji tsva nyora zita remurumewo nemhaka yezvaaita izvi, zvokuti vakadla zvingwa zvangu varipo, vandakasunudzira vana vangu varipo, vandakamutsira vakafa vavo varipo, asi vanditarira ndichiremegwa nomuchinjikwa. Munhu wandisina kana chandakamboitira ndiye woita zvinhu zvakakura kudai. Mwari akati hazviiti zvoga izvi, wangu Simoni chidhakwa ndizvo, wakatora vakadzi vevanhu ndizvo, asi nemhaka yekubvuma kuremegwa nyorai zita raSimoni nebhilo isingadzimi. Pachapita 17 pavhesi 1 dzaJeremia zvinonzi kana Mwari achinyora unoshandisa peni yamatare ine muromo wedhaimani kuti zvisadzima. Iwe unoda kunyogwa kuti waite ikoyo? Iwe ndiwo ungachemera kuti zita rako rinyogwe? Superintendent achitaura nokutambura nokutsvaka vaimbisi, wokoshorera superintendent kumuromo kuti ndiri kukosora. Tokumbirawo muzotiimbisirawo vasikana, tokumbirawo mutiimbisirewo. Ndiri kukosora, ndiri kukosora, ndokosora. In fact kukosora but kumakadi kundiudza kudhara kuti ndichazoimbisa, ndakanamatirawo kuzoimbisa.
mutipowo munamato wokutanga, uyai mutipowo munamato wokutanga. Makadii kugara mandiudza. Ndakaziva kuti ndichazonamata kuti kudii. So wakati wa mtungamiri kukilabu wakaenda kutraining ipi? Wakanotirenepi kutungamirira kilabu. Uchitaura mamai wose achikanda mukando. Wakandodzidzepi? Hakuna denga richapindwa na vanhu varamba kuremegwa. Vachapinda denga. Nderanoti mukati megwende kwekuinda kumusha. Chavasangana nacho vanobvuma kutakura. Vafamba nacho kusvika Jesu aridze wamanda. Tiri tose vana mai. Handi zvose zvatisasongana nazvo zvichabvisiwa naJesu patiri. Zvimwe tichasenga kusvika pachikomo chegorokota. Kana taita izvozvo mazita edu achanogwa kudenga. Nemaka ezvinotaita zvekubvuma kuremegwa nemuchinjiko waJesu. Bvumai kuremegwa mai. Zvina mhosva chero makarambwa. Hazvina mhosva chero varoora vakati muri varoi. Hazvina mhosva chero kuchechi vakasakumhorosai. Kuti kuchechi kunomborashiwa miromo ka. Pazoshagwa sei kuti Dorcas family life muise munhu usina murume. Sei kana zvadero hapana uchakumhoresa. Ukatoonekwa uchivhunza Erida kuti mapamphlet avakere kuABC ihondo. Hautotendegwi kana kuvhunza Erida. Ndiri kuti kuremegwa kwakawanda muupenyu. Vamwe vakaramuwa nehama, vamwe vakatiziwa navarume, vamwe mbereko iri kunetsa, vamwe vana vari kunetsa. Ndo vanetsa kwedu gokwe kuchikorokozawo. Vari kubhemba vanhu namabhemba. Vana vako vasikana vaviri ndo vari kuita kuti bhawa remuHarare riwane mari nemhaka yavo, nekuti zvikomba zvavo zvakawanda kudarika masikadhi ari kutengeswa. Zvakarema zvakadaro. Iwe uri head dikonesi kuchechi, mwana wako ari joki. Zvoda kuti ubvume kuremegwa kusvika pachikomo. Bvuma kuremegwa. Waida kuti zviwirani. Vamwe mai vakuru kuti ina handichadi basa nekuti mwana wangu wamitisiwa. Rubbish. Pavairangana kuenda makwenzi waivapo. Musi wakamitisiwa husi musi wawakadotsanya. Ukanyatsotsvaka mazuva acho. Vhiki dzaunga usingaluchi munamatira ndo dzakaita mimba. Saka ndiwo wakamitisiwa. Saka basa unorambirei? We. Unorambirei basa ndiwe here wakamitisiwa? Pavairangana kuenda mumakwenzi ini ndandisipo. Ndaitori kuchechi ndichitsvaira. Saka basa ndorambirei? Pauro wati hama dzinodikanwa. Mirai makasimba mukati mekutenda. Waremegwa nyamuchinjiko ngaafambe nawo kusvika pachikomo. Usadzokera sure, usamira. Vamwe vachiramba muchinjiko, taura naJesu. Jesu ndakuvonai mabva kure makaremegwa. Muna zvizhinji zvamakandiitira. Imbondipaiva muchinjiko ndisenge. Ita zvekuukumbira. Nekuti vachaponeswa ndevasenga muchinjikwa. Ukumbire. Jesu hambokunyimi, mukumbire unokupa. Unonga chidenga ucharipinda izvo zvitava muna April muno kubva January usina kumbochema. Saka nonga zita rako ringawanikwa kudenga pakadero. Kuti wadi chawakamboremegwa nacho kubva January kusvika April uno chii? Pawakambosenga muchinjikwa ndepapia. Handiti uri wakufara nekudadira vamwe vakadzi. Vachapinda denga ndevanoremegwa. Kana musati machema mai kubva January kusvika April watava, handina shuwa nezita renyu kudenga imwe. Gogwa tinoti kana usingafambi na usingashongana Debros muri kufamba mese. Hamuna zvamawa. Kana mugwendo gwekutenda usingashongane na Diablos muri kufamba mose.
unoshongana naye sei? Iwe ugere naye, uchidla naye, muchironga mose, muchivata mose. Saka unoshongana naye kupi? Vasingafambi naye ndivo vanoshongana naye iye achibva uko, iye achibva kuno. Kana mukashongana apo panoitika huruva nekuvhumburudzana, ipapo achikuchemedza. Vakaropafadzwa ndevanochema vakagara pashoka dzaJesu. Wati Mwari Muchinjiko wandiremera, Jesu watishinga pandabvaona vokure, iwe chipedzisa usvike pachikomo. Kana uchifamba Jesu unenge asiri kure. Muchinjiko pamafudzi danda nyoro rinorema, asi Jesu paakupa muchinjikwa haana kusara, uri kufamba pajinga newe, kuti kana ukaremegwa zvokudarika kutenda wozotora. Asi kana kuona kuti pachikomo unosvika unondosvika. Ndo zviri matambudziko acho. Jesu haazi benzi. Ungakundigwa namai vanoti kana vaisa mvura inopisa votonhodza, vonyika ruoko, vowa kuti yanyanya kutonhora vowedzera inopisa, voti yanyanya kupisisa, rega nditi tsvati inotonhora mwana angatsva. Jesu ungakundiwa here namai vane zvisasa vakanitarira? Saka kana muchinjikwa unorema uchiuya, Jesu unoziva kuti uchaugona. Chero ukawa uchamuka nawo, wofamba kunosvika pachikomo. Hazvina mhosva mai, chero mukaremegwa. Ndiyo shira nechiratidzo chevane mazita achanyogwa kudenga. Iko kamufigo kwamaitiwa mai ako, kamufigo kamuri kuitiwako kugumbura Satani. Unoda kuti murashe muchinjikwa, shingai mai nawo. Handiti tozvimwana wano wasara nditi mugwere. Mugwere watosara wacho mugwere. Zvakadaro fambai nemuchinjikwa mai. Handiti vagwere makangosiya masiya mukati, musakangamwa kumwa mapirisi, mutarire nguva. Awa anomwiwa nenguva, mosenda meseji mamwa. Kuremegwa kana zvakadaro potse potse, mabhuku anogona kuzarugwa, ronyogwa. Veupenyu hwemutserendende, upenyu hwemutserendende, vhiki nevhiki kuchechi hairstyle, vhiki nevhiki uchishaina nekuti murume wako unogona kuruka, kusvika washainira nechirikadzi, asina kana nekamu yekutokama vhudzi rakamereswa naMwari, kwete rekuwedzera, rakamereswa naMwari racho haatorina kamu yekukama. Zvino wangokaruka wabvisiwa dhuku nechizukuru, iwe ndopoorasha muromo. Kadzimukuru kuita musoro wakadai. Chero kuti vanhu vanotambura, munhu ungaita musoro wakadai sezvizvo. Kudai mai vakuru chaivo. Mai vakuru. Kuna vanhu vanoenda kudenga vakadaro. Zvinotsvaka vanhu vachapinda mukati mebasa zvichigwadza zvakadaro. Sendai muchinjikwa mufambe mai, mundosvika pagorokota. Muchingonoti muchinjikwa pagorokota pasi ti, mabhuku ozarugwa, zita runyogwa. Haringonyogwi. Dzimwe nziva dzikaimbiwa kuchechi musabvumira, tamuzivi zvadzinoreva. Pamusiwo vanomuka vakafa muna Kristu, apo vazarudzwi vanosangana kumusha uko, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Teerera vana mai muchibva pamusangano uno,
hakuna simbe ichaponeswa. Uchibva panochinda undotanga, utange mumba kushanda wozoshandira Mwari. Hakuna munhu ungamanyira kunoshandira Mwari achikona kushanda mumba make. Hazvigoni. Ini munokona kuachira murume imwe nekusona hembe dzakadamuka dzemurume. Kana murume nya akafamba murokesheni magrezera anotiza achita shongana nebhinya kureva murume wenyimwe. Kushanda zvidoko makundikana. Saka unofunga kuti tikati hande kuwitnessing kutala kwatakabva unganokusvika iwe. Iwe uchinetera murume mari yekombi panofambika ka7 nechembere ne70 years anofamba ka7 akadzoka. Iwe uri kutonetsera mari yekombi. Vamwe vari kumikira kuti hodha kumusika neshoka vachidzoka vakasenga neshoka. Unoti hakuna denga ravanhu vakadero. Unomuti vanomushanda wapinda nepawindo worova musana ulete mbavha dzopinda musheve nevusimbe. Kuna denga rakadaro? Kuna vanhu vanopinda denga vakadaro? Kuramira kushungurudza vanhu. Kugokwe kuita upenyu hwekutogwa temperature nesaga. Upenyu hwako hwese nesaga uchitogwa temperature upenyu hwako hwese. Nonokumbira mfusha mbuya ine 80 years. Iwe munhu wakazvagwa 2001 ndiwe unokumbira mbuya muriwo wokuseva. Kuna denga rakadaro. Sengai Muchinjiko mai. Remegwai pakushanda pamaoko zvinobetsera izvi. Kana ukashanda pamaoko zvinokubetsera. Chero musi unofigwa zvinokubatsira nokuti wagara uri mai vanoshanda. Chero murume akafa imba inosara ichipera, vana vachienda kuchikoro, uri kuuniversity achipedza zvose zvinodiwa uchipedzisa nokuti wakagara uchishanda murume achipo. Vakudza mabhawa mama isimbe vanosara kuti mabhawa indirire mberi. Haana imwe zhira yekuwana nayo dhora kuche kwakunotengesa muviri. Fanira kutakura muchinjikwa ufambe. Tiri tose here vana mai. Unokona wasii kuita zvinoitwa navamwe vana mavoko. We unokonewa sei zvinoitwa navamwe vakadzi. Kare tichinewo pekugokwe ndaifunga kuti vanofanira kudhiraivha ndevekwekwe nevegweru ndo vanofanira kudhiraivha mota. Kusvika ndazviona kuti kuzvitarisira pasi uko asina maoko ndiani. Evanhu vekutaundi akareruka gwangu gwakasimba ndikabata henduru yemota haitisi. Iwe unongozvitarisira pasi uchizvitarisira pasi. Wakaita sei kandiwe? Murume unogwara usiku ondonetsana nevarume vevanhu. Uyai wamundinisire murume wangu chipatara. Uyai iwe wakakonewa kundonyora zvamurimwe muri kutaundi. Sunura iwe. Shanda panyika. Ushandire ruponeso. Tona nokumusha mjiva dherera ndongati grade 2D. Tofanira kushanda. Chara svikai murume apo nhasi. Dzidza uchiri mupenyu. Haikona kubhadharira vanhu mari zvinhu zvaunogona kuzvishandira. Kana uchigona shanda. Ini ndakazviudza kuti mari ndichapa munhu pane zvandisingagoni. Ndichafana kumupa ndichizvidzidzira. Kona ungopa vanhu mari. Saizi yangu iri ndipe munhu mari kuti ndipfurire imba saizi yangu ine. Isaizi yedu yeshangu iyi. Iwe shanda iwe. Usenge Muchinjiko. Tiri tose here vatendi. Zvakarema zvakadaro. Chero kafumwa vachiri kadzi. Zvinenge zvakanaka naJesu. Nokuti wakagara uchishanda. Wakagara uchishanda. Ndiri kuti vana mai ngatishande. Titore Muchinjiko tise pafudzi. Tifamba nawo kunosvika pachikomo. Tiri tose here vana mai. Jesu otiye. Kana pane munhu wafunga kupinda pabasa akaisa maoko pagejo
kana akachevuka haaponeswi. Kana watopinda pabasa ukaisa mavoko pageja, Jesu akutenderi kuchevuka. Ndiri kutaudza mai munakanonoka kuyeduka. Dai maida kuyeduka, dai makasiya chechi kare. Iye zvino hazvichatoiti. Mai benzi kurasha ng'ombe zuva rovira. Uchadzitsvaka nguvai. Wakadi kuyeduka kare. Zvawakanyeiwa wakadi kusiya chechi kare. Zvavakakutuka wakadi kuyeduka. Iye zvino hazvichaiti. Chigwere cheshuga chawakamakwa ichi chava kukuindisai mai. Segai Muchinjiko, fambai nawo kunosvika pachikomo. Hauna kuva wavakafana asima yaunayo. Hauna kuva wavakai shuga yaderera yaramba kukwira. Hauna kuva wavade akakwira ikaramba kudzika. Saka unoti zvaunayo unoti uchaenda nepi? Ndakati kuvanhu vekugokwa tamboziva kuti vanhu vachaita zvigwere zveshuga. Jesu akanonoka, chefurawa necheraisi chinouya. Enda usatye, tenzi ari pedyo, anopa simba nekuku rudo sekarwisi omira. Gamba mira se gamba basa rinofanira kushandwa. Muchinjiko anofanira kusengwa. Zvakaoma zvakadaro inda unosvika pachikomo. Uchisvika pachikomo mabhuku ozarugwa. Vari pari vanoti Mwari. Kana Simoni akatakura muchinjikwa, zita rikanyogwa, ukaronda upenyu hwako unotozoona kuti ini girini kupfeka zvako yakandifita, but zita hariko. Chinokuonesa kuti hariko ka, hauna chawamboti waita. Hauna chawamboti waita kana uri shamba kubva pawakazvarigwa mvura yobuda nezasi. Wavora mukutenda, wavora dzangove mvura. Kuvanda neCovid takaitisa mungana. Pamakaivunganai wakaitei. Mwari ndibetserei. Mwari ndibetserei. Kana ndaramba kusenga muchinjikwa, zita rangu ringanyogwa sei? Ndibetserei Mwari, chero muchinjikwa uchirema, ndoda kuti ndiwe ndichimuka muchindibetsera. Kusvika hwamanda yarira, Jesu achizomutsa vakafira muna Kristu, ndinoshuvira kuva pakati peboka richaponeswa nemhaka yekunyogwa kwezita. Simuka tinamate. Umwe wafundisa achiya kuno mberi kuzonamatira sangano richabvuma kuremegwa mukati mekutenda, kuti basa raMwari riinde mberi. Zvinotsvaka vatendi kuti vabvume kuremegwa. Basa raMwari rinofamba richiinda mberi. Umwe wafundisa achiona matira sangano kuti basa raMwari rifambe, achiuya kuno mberi. Enda usatye, tenzi ari pedyo, anopa tsitsi nekukunyaradza, rudo rwateseka risimugwenga mira ekamba utarise manju. Iwe gamba, utarise manju. Gamba mira utarise manju. Baba vedu vari kumusoro kudenga namuponesi Jesu,
twarenyemera mwari rikuzwe no bucene panyika sezo ari kwitwa mudenga bamati tendera kunzu bashoko ndikuna matira kuti muise simba mukutenda pashoko iri zvigo tiperekedza kuraramira shoko ireri ichokwadi ramira netsoka muna mato neshungu dziri mukati memwoyo kuvavadzidzi munoziva kusasimba kwedu chokwadi asi rangarira chinhu ichi baba kudenga shungu dzedu kusimbira panhoroondo yemuchinjiko kune zvinhu zvakawanda zvinonetsa zvinorema mibvunzo mizhinji kupfuura mhinduro dima iguru kupfuura chiedza asi baba wokudenga munamato uri ndewokuti tiri kukumbira simba amen simba rokumira sure tibatsirei mwari pane simba nemweya zvakasunda vakatitangira mundima iyi amen simba irero baba wokudenga ndiri kurinamatirawo masikati aya simba riri muropa rajesu tipeiwo simba rokumira takatendeka tiperekedzei murwendo rwokudenga mugotiobata maoko munzira yeruponeso itirai vana venyu zvakanaka zvinovanetsa nekuvashungurudza umwe neumwe imwari munoziva munotinzwisa zviri nani kupfuura zvatiri asi tibatsirei mugotiperekedza kuzamana tichiponesera zvandanamata baba wokudenga zviropafadzei zvanamatiwa mumwoyo navana venyu zviropafadzei amen zvatasiya zvakatiringana mweya mutsvene sanganisai zvatanamata nokuti tanamata muzita rajesu amen amen Apa basara pera ndinoenda kumusha ukakufa kunopfeka kusafa ndichamziwa mponesi apo achazouya iye anondigashira mumusha ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nematadzi mumaoko ake ndichazofara kwazvo kuona uso wake nekupenya kwemaziso akewo moyo wangu kumkudza ngerudoro nemutsa anondigadzira musha kumsoro ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nematadzi mumaoko ake ndinotondera awa warikanwi wakafa kuti ngerufu tapatsana nawo apo Jesu auya nawo tichasangana asi ndichatanga kuona Jesu ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nematadzi mumaoko ake achanditungamira kupinda mazambara apo tisingazowine urambo ndichaimba newese rwiyo rwekufara asi ndichatanga kuona Jesu